mose mauya muri pano, asi ndinotambudzika zvakanyanya kuti vanhu MDC tinouya kuprogram zvakanyanya, asi zvino ndikaenda pabhawa apo vanhu vari pabhawa vakawanda kupfuura vari panapo veMDC. Ndinonzwa kurwadziwa nekuti chinangwa chatainga pano ndechekuti tinzwe kuti musangano wedu uri kuenda kupi. Asi ndinoda kutenda kune vari pano vari kuziva chinangwa chavainga kuti vanzwe mashoko ekuti musangano wedu uri kuenda kupi. Ndinoda kutanga nekutenda ana amai. Vana amai maita henyu, tarisai kuwanda kwamakaita. Ndimi mune yese. Ndimi makabereka vatsvangirai apa. Mukangotadza kuvabata vanotedze mukavakadona. Ndiri kuti ana mama rambai makadaro. Ndinoda kukutendai mazvita enyu. Ndinoda kubvunza kuti vauya vakaberekawo vavo ndekuti ndinaye wangu uyu wandauya ndakaberekawo. Nditachinja. Saka ndoda kutenda kuti mumwe namumwe auya akabereka wake. Nekuti hatisi kuda kusiya vana vedu kudzimba. Vana vedu ngavazive kuti musangano unonzi MDC ndiwo unounza chete chanduko. Ndoutaunza upenyu hwakanaka kupfuura upenyu hwauri kurarama izvozvi. Ini ndakararama nguva yemaUnited mabuses aifamba nenguva every 5 minutes paiuya bhasi. Asi ndikada kuti nditaurire mwana wangu nhasi uno kuti ndo upenyu hwandakararama, anotoshamisika kuti mama mairarama upenyu hwakanaka kudaro. Every 5 minutes kwaiuya chibhasi ndichikwira 1.5 cent. Murunzo 1.5 cent kadiki so. But nhasi uno tukukwira chi kombi yawakwira yacho iri kukandirwa spike. Havana ine upenyu hwedu. Mugabe hana ine upenyu hwedu. Anopa masimba ekuti motikari dzisirwe maspike. Havana ine nezveupenyu hwevanhu iwawo kuti motikari iyoyo chapidiguka here kana kuti kwete. Ndikuda kuti ndikuudzei kuti munhu ane hanya chete, ane hanya nevanhu, ane rudo nevanhu, akazviona akaona kuti wega kufa kana kusiri kufa. Ndiri kuzoita headhoni kuna Mugabe ndava Honorable Dr. Richard Morgan Changirai. Chisa mama chisa? Chisa Morgan chisa? 2018? Changirai chete chete? Tukuna kuti president wedu vaende ku State House. Handitika? President wedu ndinoona kuti munhu akasarudzwa naMwari.